haisi kupfuma. Yaita. Nasa munduona. Saka hamuna kana chinhu. Ndini chete ka. Kana girlfriend kana one. Ndini chete. Saka ndainyeperwa. Murume wangu ari straight. Makana msukubatika maita mari kama itoi. Yakabva kupi kodani. Maita maita mari. Mukuoneka kana kuwanda imari izi. Tasemona umwe isi masleda na mari. Aiwa kaimini makachena. Aiwa asikana kuvhara nhamo asikana kukazoita tsvina zvingazoderi kana usina mari. Unombovharidza ukautooneka semunhu asina nhamo but iwe nhamo yakatokurova. Aiwa muri kublinga asikana. Aiwa asikana. Ipika ndimota dzatazi maita mari kamhenoka kumakombo kwamamuchienda kau. Hapana. Konda iwe. Konda anditosha ndongoona sei. Kuchi? Murume wangu ari straight amengana. Nyaya yamakandiudza iye. Handei kunyepa iye. Sure maita. Ndakatsvaga kana chandakaona hapana. Maita chesa munongofanira kusana chokuti chika munomuraini vanhu vanongota sei vanotaura zvavanotaura. Saka isusuwo nehwenyeka hani maziva hwenye. Ndenda kuda kuti ndiite sei ndikuudzeka kuti muite sei mugare makaziva but kana zviri ndizvo maita kuti murume nyasi kuita zvakadaro. Aiwa kana ndinga achikuudzaika ite usaninyepere murume wangu mustraight. Kwese kana kutomboona kana chick ndaingona mafotos angu chete. Meaning kuti ari straight. Okay. Tibva tichazviona kana varume wenyu vari mastraight. Yakabvunyungurwa kana karara kudaitso kwetse kudaitso. Zvese kungobvisa. Kubvura kudaitso kwetse lakika kuti ndasanitizer kafoni ndamanazo handaona shasha chisekerera ndikati kuna china hakuna. Pamakaipa. Wawani iwe. Yakabatwa. Ive tebe ndasangana navo. Chana muyarova kuti tiba. Ndikarwa. Iwe ndambokwataka. Dai ndabatwa. Ndakasanitizer chama ndakasanitizer. Aiwa zoderedzera sanitizer. Kana ndiba masangana papa angari mahwani. Ipapo ndarowa nehana iwe. Watozoti zvipande zvangu zvese. Ndakati apa. Ya. Apa ndakagarirwa bye bye. Enjoy.